Masquera say in Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana wachungwa kara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takwigira nyaya yabuditswa na forensic scientist in the TV whistleblower Shepherd Yuda yabuda achiraise serious concerns about issue ya Vice President Constantino Chiwenga irikuitika pamwechete na Mary Chiwenga. Hapo Mary akurambidzwa kuona vana vake muri Zimbabwe. So Yuda abuda achitaura iye achiri the situation aina kumira mushe ichaafecta vana emotionally and psychologically. Abuda achitaura iye achirosta minotaba paloi along with the picture yangamira nevana vaMary Chiwenga. Akabuda achiti chimai ichi chakambozvara here. Achitaura iye achiti haaziye the pain yekuzvara. Buda achicriticize mukadzi wa Vice President Constantino Chiwenga zvichinzi she should consider kuti Mary awanikwe achichengetawo vana vake. Abuda achinyora on his Facebook page achiti one day is one day, the kids will demand their mom, believe me. Akataura iye achiendera mberi achiti imagine the mom is all over the internet cut in pieces and generations will see them. Chitaura ichi chinomira mushe zvichaafecta vana nekuti kwatiri kuita Mary akupinda mugore rechi4 asati aona vana vake nezvasati apiwa passport yake iyo yaifanira kumubatsira kuti aende kunze kwenyika kunorapwa, asi according to maorders akapiwa necourt the situation haina kugadziriswa. Mary Chiwenga tanyima passport yake. So the controversy yani nguva ichiitika kufunga Vice President Constantino Chiwenga wakapoconfrontwa naSimba Chikanza mugore ra2020 vachinzi sei vari kunyima Mary Chiwenga passport yake, asi Vice President Constantino Chiwenga vakakata phone during the conversation na Simba Chikanza. So nyaya yabuditswa muZimbabwe ZimI vachitaura ivo vachiti in a recent and powerful public statement, forensic scientist and TV whistleblower Shepherd Yuda raised serious concerns about Vice President Constantino Chiwenga's ongoing actions, particularly the continued blocking of Mary Chiwenga, his estranged wife, from seeing their children. Yuda's sharp remarks question the moral standing of the situation, bringing attention to the psychological and emotional toll it could have on the children. In his mixed Shona and English commentary, Yuda pointedly asked, "Chimai ichi chakambozvara here?" roughly translating to, "Has this woman ever given birth? Does she know the pain of giving birth?" These words are a direct critique of the current circumstances surrounding Chiwenga's new wife, who is now parenting Mary's children. Yuda's heartfelt concern over the long-term impact of this ongoing separation is palpable. One day is one day. The kids will demand their mom, believe me, Yuda says, warning that such actions will not go without consequences. The children, he emphasizes, will eventually ask questions and want answers from both their father and society at large. The damage, Yuda implies, is already unfolding in real time as Mary Chiwenga, caught in a storm of personal, legal and health struggles, finds the situation broadcast across the internet. Imagine the mom is all over the internet, cut in pieces, and generations will see them, Yuda laments, indicating that these actions are not just for the present but will ripple across time and affect future generations. Mary Chiwenga has now entered her 4th year without her children and without her passport, a key item she needs to travel for urgent medical attention. Despite court orders and appeals, the situation remains unsolved, highlighting the larger systematic issues at play in Zimbabwe's legal and political frameworks. This controversy has been brewing for years, with notable moments of public confrontation. In one instance, on December 12, 2020, Chiwenga was confronted by Simba Chikanza. Chiwenga was via phone. The phone call, which turned tense, focused on the
deprivation of Mary's passport, an action that has prevented her from seeking necessary medical care. Chikanza's sharp questioning was met with defensive and dismissive responses from Chiwenga, who eventually shut door for the conversation. The confrontation further underscores the gravity of the issue. Mary's well-being is at stake, and yet the power dynamics at play keep her isolated from both her children and the medical care she urgently requires. Chikanza highlighted how these actions not only affect poorly on Chiwenga but also damage the nation's image. Can you not see that it is destroying our image as Zimbabwe? He asked, pressing the VP on the implications of his actions, both on personal and national level. In his warnings, Yuda echoes these sentiments, asking the country and its leaders to reconsider their actions. As the years pass and the situation continues, the cost may not only be felt by Chiwenga family but also by Zimbabwe as a whole. The effects of this family dispute, combined with the larger questions of human rights and ethical leadership, may leave an indelible mark on the country's social and political landscape. Yuda's words serve as both a warning and a call to action for Zimbabwe to reflect on the values they uphold. Ndonyaya yakaburizwa nezimai muri Zimbabwe vachitaura vachiti hazvina kumira mushe nditaba balo Yapihwa warning yekuti one day vana vameri vachadhimanda kuda kuona mai vake. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzei muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Yes, muri kuninzwa vipi? Muri kuninzwa? That's a VP. That's a VP ndiani? Okay, yeah, ndataura ndichikanzwa. Yes, kuZimai Media. Ndanga ndavafonera nenyaya yaMary Chiwenga iyo yekuti akatorerwa passport yake mudzimai wavo. Unopinda papi? Unopinda sani baba? Ndinopinda semutori wenhau, ndinopinda a community person who is looking into my issues emutemo, my issues ethics, my issues also reputation yavo ivo semutungamiri wenyika, semutungamiri weZANU-PF, semunhu mukuru mucommunity yedu. Hamusi kuona kuti zviri kukanganisa here unhu hwedu isusu semaZimbabweans, kuti zviri kuratidza kuti tino utsinye kuvakadzi. Chibata maloya. Aiwa ka isinyaya yemaloya. Nyaya yedu isusu semaZimbabweans. Wakutondipikisa ndikutaura zvandikutaura. Ndotokupikisa nokuti muri kutokanganisa nyika yedu. Muri kutokanganisa. Andichada kutaura newe, havazivipi varikutaura ba. Nemi ndotokupikisa nemi. Saka aiwa kana usikadi kunditeerera inini iwewo manje unokwanisa kutadza kutaura nawo manje. Munogona kurega zvenyu, asi shoko iro riri munofanira kamukaregera kuigungana papa. Shoko rasina ihoro nokuti muri kutokanganisa nyika, even nyika yedu, economy yedu muri kunzwisisa here. Iwe wazeta nyika, iwe ndiwazeta nyika pakuita sei? Hamusi kuzviona kuti kudamage akwa muri kuita economy yedu. Iwe wazeta nyika pakuita sei wewe? Pakati mai wewe. Ndazoita nyika nokuda kuti ndiri muZimbabwe and ndiri kuona economy yedu iri kudonha nokuda kwehutsinye. Mungaita hutsinye kune mudzimai. Aiwa, economy inopinda papi baba? Inotopinda ipapo. Inonzi sanctity of life, munoinzwisisa? Respecting the sanctity of life. Mudzimai ari kurwara uyo muri kuona maoko ake zvaakaita izvozvi. Mobva mamutorera passport yake, anoda kuenda kunorapwa mudzimai uyu. Watonozani? Ndakupai zita rangu nokuti ndoiti Chikanza. Vipi vanondiziva? Yes, vipi vanondiziva? Munoti hapana zvandiri fine, munogona kuignore zvandiri kutaura, but ndiri kukuudzai kuti makomanaka, one of these days you are going to answer for this. And you must understand kuti zvamuri kuita izvi icrime. You must tell him Constantino kuti inini ndataura inini kuti zvaari kuita izvi zviri kuita izvozvi zviri kukanganisa nyika, zviri kukanganisa zita rake iye. Baba. Haiti vipi wataura, but utaura neni uyu. Saka inini ndiri kumudza mudzei Constantino kuti inini ndataura inini.
kuti nemasimba aripo andinopiwa neconstitution yeZimbabwe. Aiwa, chandaramba ndekuti nyaya dziri kumakoti wakupindura dzokananisa nyika pakuita